Manxiwe is ready with our hot topic. We're going in, Mama. Yebo, asingeneni ku hot topic yethu namhlanje lalelani. Hi KVG, hi Saki. I'm a single mother aged 24 years. My daughter is a few weeks old. I dated my boyfriend for 3 years. Ndiye mkomana wandakatanga kusangana naye. In the 3 years dzatakadanana, all was well until last year, when I started noticing a change in character and the way he treats me. I sat down with him ndikamubvunza if something happened kuti aite maitiro aya, but he kept saying everything is okay. We were now going for 4 to 5 days without seeing each other. Sometimes week right okwana tisina kuonana, vanhu vanogara mu same neighborhood. So I just continued with the relationship, ndiri optimistic kuti he will come around. Last year he had hinted on marriage, akanditi kumba vangade mari. Ndikamuti mukatangiro pa 3,000 zvichikwira, I'm sure vanotambira. Akati bo. It's unfortunate ndakabva ndabata mimba when I had told him. Akanditi imbomira kuvaudza vanhu ndiite plan. KVG, I waited for almost a month, ndichirwara and hiding it from my mother until I couldn't. When Mama found out, she spoke to my tete kuti vandiperekedze kumukomana wangu. I called him, ndikamuudza zvikurongwa, and he said, I'm not ready. It's a plan or lie to them kuti handisi kuziva baba vemwana. Guys, I couldn't believe it, but ndakangoenda. I was not surprised when his family refused kunditambira. Iye akatondituka pamberi pehama dzake saying, I'm not sure kuti mwana ndewangu here. So tete vakanditi, handei mwana wehanzvadzi, mwana tinochengeta. Shortly after this happened, my boyfriend akatizirwa nemumwe musikana, akatotambirwa. Vana vedu vakasiyana nema-weeks. It started to make sense now. I then accepted the reality. I tried to call, seeking clarity, but he had blocked me already, so I started doing life young. So my hot topic is, my unofficial tete, hanzvadzi my boyfriend, is requesting kuti ndiuye nemwana kumba kwavo, saying tirikuda kumuona. My issue is, kana vakandidzinga ndine mimba vari kuda kuona mwana zvazochinjei. I refused kuenda ikoko, but now his mother is putting pressure through my mother, sevanhu vakagarisana in the same area. Hanzi havasi kubva kumba kwedu asking for muzukuru, but ndivo kavakandidzinga. After everything I went through, I moved to a different neighborhood, cause stress yekutaurwa mumaraini was too much. Ndoenda nemwana here, baba vacho last spoke to me kare, so I don't know why vari kuda mwana wangu. I'm confused because I know mwana achazoda hama dzake kana akura. Please help vedare. Hiyo ihot topic yetu yanamhlanje. Tinotenda Manxiwe, maita basa ne-hot topic. Yebo. 0772162651. It's sad. A 24-year-old, atipo nhau yake, panoitwa sei, arikubvunza kuti zvino ndingaende nemwana here kune vanhu vakandidzinga. Baba vemwana ndatone nguva ndisina kutaura navo, but it's just the mother and the sister vari kurequesta kuti mwana auye. Ngatinzwe kuti uriwo uri mutsoka dzemusikana uyu ungaenda here nemwana, zvinofambiswa sei? Even nyange kunonzi ari kuenda nemwana, anongoenda nemwana nje here kana kuti pane chivanhu chinofanira kuitwa? Sevanhu vatema pamwe tinenge taakuziva kuti pane hurukuro inombotanga yaitwa asati angosimuka achienda nemwana to these people, the same people vakamudzinga asi vakatambira mumwe muroora ari kunzi atomumusha kare. Star FM, hello. Hi Kevin. Hi, maswera zvakanaka? Mushanda sikora bokurite. Aiwa, kuri nani. Thank you so much. Maita basa mafoni enderea nyumberi. Uri kuona kuti chii chinoitika? Uyu musikana uyu kana akambodzingwa iri nhumbu asatambise nguva yakachenesa mwana ikoko. Okay. Oh, and his line dropped. If you can connect with us again, but I think pakakosha pacho pabvunzwa kuti mwana ndoenda naye here, vanga vapindura zvavo. 0772162651.